ndafara muzuva ranhasi handiti chacha chinhambutsa ndasangana ndati ndive nemeseji yakakomba uye yakakosha inhau yokuti gore rakunopera handiti kisimisi ifikile toza kuna munhu anogona va nepfungwa dzokuti hai krismasi haisaniudai zvoita zvishanduka handiti raisi taimborida pakrismasi izvi razara kwose handiti kare taisatonga handiti majority rule yakauya vati kudzadzoryiwa zvikanyanya ndo maeffects emajority rule kuti kana majority rule yapo zvavati zvaikwa zviya selectively takuzvisabvajekerwa handiti hukumairya kamwe nemupunga asi izvi raisi takurya zuva nezuva kugarika ikoko saka gai ndikuvishei merry christmas and happy new year handiti mupinda mugore zvakanaka mofara kisini zvakanaka mvura makaiona yaviya yakamupenge karembera mudenga tizati pane paichaviya takaita day of national prayer zvitatu chapfuura tichingonamata ichiuya tinamata ichiuya izvozvo kuratidza kuti jehovha oga vane vachiziva nyika yekwava handiti veida taura namai zoti kati hai ndezvipi zvinhu zvatingadai tichitarira kupinda 2023 kuti titi 24 handiti unaenda ndichirishure ndezvipi zvatingada savanhu handiti kune nyaya yekuchinja nokupinduka kwokushe yeclimate change handiti nyaya huru yatigara chitaura saka gai tingoimbisa kune vanohwa handiti kuti iyezvi toda kuti timaintaine mapractice handita kuti kuzve kwedu tikuchengeta makaona El Nino the dry spell iyezvi handiti inonzi chindiso El Nino the dry spell pakuchipisa handiti ikonomi ichipisa kuzve kuchipisa woona kuti hai zvimwe zvinoitika munyika hazvisani zviri zvedu handiti maeffects eclimate change saka imwi muri kwamuri ikoko takuti muzive kuti nyika yasangana nenyoka huru inoryisa inda kuti igwisi takabatana tiri pamwe kune vava vasani voziva ndezvei takuti muinde mumacommunities enyu mundotsvaka machampions hai handevi vamasiyi akawanda ndorwa machampions eclimate change ondaisa masiyi matatu kuti vakomana ndanditi climate change champion azvobudi zvakanaka nditi matatu saka tsvakaimwedha nditika chingoti revolutionary climate revolutionaries very good saka aitoda kuti maclimate revolution tawanza masiyi maclimate revolutionaries vange varipo vachibva kuti kuzve kuchengetedzeke yezvi tina mafloods ekuti muona kuti kuri kunaya mvura ichisvinga ichijenga vaya vakavaka mumawetlands amene enyu handiti muchanya tikoti zidzoro hauvaki muwetland noti unotsva hauvaki muwetland noti unofa iwe uchakukugwa indau ndovakapukanaka saka meseji yangu tichipinda munyuende yekuti merry christmas happy new year pameri nokubatana vaya vasani vanga vachiti kurya hasi zvoga zvoita tikisimisa handiti kuonana navamwe kuziva kuti uri mupenyu uri mutano vakuru venyu muchivavona iyo yechristmas box yakanaka kuna vavo vanoda kuziva kuti hai vakuru vanoda kuti nyika ndenyu handiti mapresidents asati amaona emaby-election asati matisi makorokoto uye hatisati taona mapresidents e-election takangowina takangokadaro hatisati matikorokotisa tozati muchaviya henyu handiti nguva ndo yamwari asi yezvi mapresidents echristmas nenyu ngauye handiti aitaura namai akati hai 2024 tange chitonga nyika nemutoo wapamusoro vhiki nevhiki tichikupai maweekly updates kuti nyika yakamira sei yeki ndepi ende uye kune vavo vanonga sivaziva utongo hwavo kana vanogwadziwa regai ndikudze kuti isu tiramba tichingotonga imuchimwasvika handiti kana vanogwadziwa musoro wamuya vako nekuti hatina kwatinoenda saka merry christmas happy new year handiti pamberi nokubatana vanovhota mai muchingoti tsepete handiti pamasvingo ipapo nekuti ndokwatobva ndokwedu handiti hai very good zvaitaka vakomana zvakomana izvi zvinetsa avadhara mameseji echristmas ari pane chirungu vakarwa shutu avadhara yanyongwa 2 weeks madzimai rakomana yavadhara yanyongwa 2 weeks waiverenga iwo 2 weeks vachiverenga futi kamuchristmas yakaitsa saka una vaiterera handiti asi yeda anongonzi gazozviboka zvemusoro vanhu vachiterera handiti very good ivo vanhu munofanira mupapa nhamba dzedu vachitipotisira mari pekukesha handiti